Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavhika chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. So mukoma, nekudawo kwekukurawo uri nherera, ndakabva ndazotanga kushandira vamwe amai avo vainge vaine saloni yavo, saka ndo vakabva vazondidzidzisa ivavo, vakabva vazondikurudzira kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotoita zvekuenda kuchikoro so that ndinge ndichizokwanisa kuwana certificate. So vakabva vazondibatsira, ndikabva ndatanga kuenda kuchikoro and then I graduated. Zvino mukomanashe, ndakabva ndazouyawo kunoku kunyika yevatorwa kwandiri kuraramira ndiri. Please do not mention the name of the country. Ndakati ndava kunoku ndokubva ndakatanga ndichamboshandirawo vamwe vainge vaine masaluni avo. So ndingangoti ndakabva ndazova very lucky because kuma area kwacho kwandainge ndichishanda kwainge kuchigara mbinga, saka most of the clients that would come to the saloon vainge vari vanhu vainge vaine mari dzavo. So vanhu vaya vamanje vakabva vazotanga kundiitira mahouse calls so that I can go to their houses but without my boss knowing. Ndobva ndatoenda kwekwe, then ndobva ndatogadzira munhu musoro wake. So that is how I got my clients. So from there on I moved on, ndikabva ndazombodzoka kumusha, then I returned back. Pandakazodzoka kuno kunyika kuno kwandiri, I then struggled because I had lost my other phone iyo yainge ine manumbers angu. Anyway, ndakabva ndazotsvaka another sim card, ndokubva ndatanga futi kutsvaga maclients. So every saloon where I was working zvinhu zvainge zvakadzvanya mukoma because tainge tichitoshanda kudowntown. Saka most of my former clients vamwe vandakazotanga kutsvaka futi paFacebook vaiti kana vakabvunza kuti saka mazuvano saluni yako iripi, ndaiti kana ndikavaudza the location of where I was working, vazhinji vacho vaibva vati hazviiti uko kwakuiti because it was like downtown. Ndakabva ndati panapa plani ndeipi. So I then returned back home. Mother vaya vandainge ndichishandira, ivo mother vaya we had long suspected kuti vainge vari munhu ainge aine mishonga because at that time pandainge ndichiri kuvashandira mother ivavo pasalon paikwanisa kungosvika like even munhu one then for the rest of the day. But you'll be surprised kuti paya pamunenge makuinoita cash in mari, waibva watoona kutoti ko zvamunenge mutori nemari inenge yakawanda, not even knowing kuti mari yacho inenge yabva kupi, and you won't even think about stealing the money because ivo vainge vachitoziva kutoti mari yavo inenge iri marii. Vaikwanisa kuti sometimes if she flies out of the country vaizoti paya kana vakadzoka vaitokuudzai kuti musi wakati makashanda mari yakati, musi wakati makashanda mari yakati, so why is there money that is missing? So mukoma, she was someone who was like that. Zvadaro mukoma, ndakabva ndazongoti ndainge ndichida kuti ndinge ndichimbotaura navo, ndinge ndichingobvunza kuti ko how was she managing to do this, because she was someone that was very successful. I don't want to lie to you. So mukoma, pandakazombodzokera kuZim, I then went straight to her place because I considered her more to be like a mother to me. Ndakazoti ndaenda kwekwe ndikabva ndazotaura navo. The first day when I spoke with her, vakabva vatoti ivo havaiti zvinhu zvakadaro and ivo vanoita zvekunamata. So she even encouraged me to pray, but still mukoma, I had doubts about her. Zuva iro randainge ndavati I wanted to go and visit vamwe amainini vangu, ndopa vakabva vazoti there was something that was very important that she wanted us to discuss. So we discussed, Brother Nashi. Ndopa vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vaine ng'anga yavo iyi yaimbopota ichiuya mamutare mutown. Vakabva vati kana uchida tinokwanisa kuenda ikoko. Handizivi kuti manje nemadates ako tinokwanisa here kuti tinge tichienda kwamutare, but vainge vachiti vainge vachatotanga vazototaura nayo ng'anga iya. Ndikabva ndati if it means kuti this is going to help me financially so that I can run a stable business, then I am willing. Ndokubva
ndatofonera murume wangu ndikabva ndamuudza kuti I was not yet going to come back but I was going to come back later on. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichienda kupindura kunonamata, izvo ndainge ndatoronga kuti ndinge ndichitomboenda kunobvunzira kun'anga. So zvadaro mukoma vakabva vazotaura nen'anga iya but yainge isingabati foni, vakabva vati haisi nyaya, apa tava kutoenda apa tava kufanira kuti tinge tichienda kumba kwemuzukuru wacho. Saka muzukuru wacho ainge achinzi foni yake mazuva acho iwayo yainge yakafa. Saka takatongosimuka muHarare, then she drove with me kusvika kwaMutare, then we stayed pamba pemuzukuru wacho iye achingoti vanouya vachauya gogo. So vakabva vazouya saka gogo vaye vakabva vazouya vachibva kuMozambique, then tikabva tazopinda muMatare. Ini nemukoma ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichipiwa ruva. So ndakabva ndazopiwa ruva riya nagogo vaya. Saka nanhasi uno ruva iri ndichiri naro, ndakabva ndazobva naro kuZim. Ndakatombonetswa mukomanashi paborder, but nekuda kwemishonga iyo yavainge vandipa, I managed to cross from Zim ndichiuya kuno kunyika kwandiri kuraramira ndiri. Then ndakabva ndanzi ruva iri ndainge ndichifanira kuti ringe richizogara riri padhuze nemubhedha wangu at all the times, uye zvekare ndikabva ndazonzi mhiko imwe yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizochengetedza yainge iri mhiko yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizorambana nemurume wangu, because ruva iri iro ndo rinondiudza kuti rinenge richida kuti ndinge ndichisangana nemurume upi pabonde. Saka zvaisazoita apa ndiine murume. So ndakazoti ndadzoka kunoko, then nemurume tikabva tazotanga kunetsana nekudawo kwemishonga iyo yandakapiwa. Yainge iri mishonga yekuti iye ange achindifuratira, zvekuti nanhasi uno kana hama dzake dzinogara dzichingomuudza iye kuti wakaita loss, apo hama dzake dzinogara dzichitomuudza kuti wakaita loss, mukadzi uyu wawakaramba tariraone kuti iko zvino ava papi neupenyu. But havatozvizivi kutoti inini ndichizobvuma kurambwa yainge iri nyaya yekutoti ndainge ndichitozadzikisawo mhiko dzangu. Saka right now ndinotongogara zvangu ndiri single, ndinongotiwo pano nepapo ruva racho kana rikandirakidza vision yemurume wandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizorara naye, then kana ndazosangana naye ndobva ndamuitira maactions, then tobva tazosvika pakurara tose. So ruva iri ndakati ndauya naro, ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichidiridzira first neweti yangu iya yemakuseni. Ndaimuka ndobva ndaita weti, ndobva ndadiridzira ruva riya kudzamara maje ndazoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizodiridzira ruva iri nemukaka. Nanhasi uno ndinototenga fresh milk yangu, ndinotenga fresh milk usiku. Handifaniri kuti ndinge ndichishandisa fresh milk yandinenge ndatenga like makuseni or a day before. Ndinofanira kuti ndinge ndichiti paya kana ndodzokera kumba ndo pandinofanira kuti ndinge ndichitenga fresh milk. Then fresh milk iyi chigubhu chacho ndinofanira kuti ndinge ndichizorara ndakachiradzika pasi pemubhedha wangu. Then mangwana acho makuseni pandinomuka ndo pandinofanira kuti ndinge ndichidiridzira ruva iri. Kubva mugore iroro mukoma pandakapiwa ruva iri kusvika pari zvino mukoma nashi handina kana side effect yandakamboona ini or anything chekuti ndingati chakatondivhundutsa, because I have been using this flower for the past 3 years. And ruva iri nditori naro mubedroom mangu apa ndinotorarama kamwe ka soft life mukoma. Even the way that I make money through my saloon. Hey mukoma, ndinoita mari kudarika even vanhu vane mabusinesses mahombe. And saloon yangu iyi mukoma itori zvayo downtown kunzvimbo kwekutoti kwakatoshoreka, but nekuda kwemishonga yangu ndinoti kana client paya ikandifonera ndinobva ndatoiudza kuti huya. Saka ruva racho ndo rinondidanira macustomers angu awa, ende mari zvechokwadi mari ndiri kuita. So dzimwe nguva ndinokwanisa kutoswera muswere wese wezuva, then ndobva ndangostyla munhu umwe chete, but munhu iyeye anotondipa mari inenge yakawanda kudarika mari iyo inenge yashandirwa nevamwe avo vasikana vandinoshanda navo. Ivo vanokwanisa kuswera vari busy vakamira vachingoruka chete non-stop, but at the end of the day inini ndinokwanisa kuzongoruka munhu 1, just a simple styling. Munhu iyeye anotondibhadhara kuti nyaya yangu iyi yandiinayo mukoma. So far I can say kuti so far so good. Zvimwe zvinhu zvinongodawo kungotenda, so aiwa handina kana complain at all
Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi so far so good, handina kana complain zvachose, ndiri kurarama soft life. Akomana hakuna asingadi soft life. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, ko zuva iro rekuti ruva iriko kana rikazoti iro rinenge richida kuti munge muchizoripa ropa, zvino muchaita sei ipapo? Naiva hanzvadzi, hanzi sofa ndava ne3 years, I've been doing this for the past 3 years. Saka ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndiri mukadzi ane 33 years mukoma. Ndauyawo neconfession yangu. Confession yangu yakamira yakadai: ndakaroorwa nemurume wangu apa pandainge ndiine 19 years. Ndaroorwa kudaro takaita 4 years tisina mwana, mbereko yainge ichiramba. Saka takambozama kufamba muchipostori tichida kutsvaka help, but zvaingoramba chete. Ndainge ndanzwa nekudyiswa mazai mambishi kusvika tazofunga zvechivanhu. Saka ndina bangukuru vangu, murume wasisi anoita zvechivanhu, aigara achiti mainini uyai ndinge ndichikubatsirai, but ndairamba nekuti zvechivanhu inini nemurume wangu tainge tisingadi, nekuda kwekuti tainge tichinamata. But nekuda kwesituation inozosvika pakuti inozokutuma, takazongoenda kwabangukuru kuti tinge tichibatsirwa ikoko. Saka ndakaenda nemurume wangu, tasvika kwabangukuru takapiwa mushonga wainge wakaita kunge mvura. Vakati munoenda munoshandisa 3 days musingasangani panguva yebonde, then weti yemakuseni munotsvaka pekuiisa, ndiyo yandinozoda kuona kuti chii chiri kukonzeresa. Takadzokera kumba kwedu inini nemurume wangu tikanoshandisa mushonga uya watainge tapiwa nabangukuru, tichiita umwe wekunwa, umwe tichiita wekubikisa porridge sezvavainge vakareva. 3 days dzakati dzapera, takadzokera neweti dzedu dziya kwababa mukuru. Ivo vanogara kuDZ, isusu tainge tichigara zvedu kuchitungwiza panguva yacho iyoyo. Saka taenda neweti yedu, bangukuru vangu vakabva vati zvatoita mwedzi haupere musina kubata mwana. Murume wangu akatofara, akabva atosira ivo bangukuru $100. Saka ivo bangukuru vakabva vazondidaidza privately. Ndakabva ndaenda kuya because vakatonditi svikai kuno, sisi venyu havasi kunzwa zvakanaka. Saka ndakabva ndamhanya kuya kana murume wangu handina kana kumbowana nguva yekuti ndinge ndichimuudza kuti ndainge ndava kumbomhanya kumba kuna kuDZ because sisi vainge vachirwara. Ndakazoti ndaenda kuya ndo pandakabva ndazosvika ndikaona kuti bangukuru vainge vari voga pamba. Ndokubva ndapinda mumba muya. Ivo bangukuru vakabva vati nini is the reason as to why ndakudanai kuno, it is because ndikuda kukuudzai chokwadi chekuti murume wenyu haatozvarisi zvachose. Akasungwa kuti asafa akaita mwana, kusvika afa apa munhu wacho akamusunga akasofa kudhara. Saka kuti bamunini kuti vanokwanisa kuzokupai mwana, handioni ini mainini. Saka imi kana muchida mwana toita deal ndokupai mwana kana muchinge makwanisa kugara mumba menyu. Asi kana kuri kunzi munenge muchidawo mushonga wekuti munge muchizoita kuti marriage yenyu inge ichizova yakasimba, ndinokupai zvekare imwe mishonga. Mukomanashi apa murume wangu ndainge ndava kutanga kufunga kuti nemadeals haainge ava kufaisa, zvekutoti ipapo masainzi ekuti munhu uyo ava kuda kuita mbinga ainge avapo. Right now zimbinga zelast number. So mukoma ndakabva ndazotaura nabangukuru, ndokubva tazosangana mutown, tikabva taenda kune imwe lodge, tikabva taita bonde. But chakatondishamisa ndechekuti ipapo takangoita bonde only once, but month-end yakazoti yasvika ndainge ndava kutonzwa zvainge zviri very different. Ndakazobatira pamuviri, ndokubva ndaudza murume wangu akabva afara zvekuti akatotengera bangukuru vake ava achitoti mukoma makandigonera. Ndokubva azosvika pakutovatengera stand pane rimwe dhiri iro raakazofaisa. Zvinhu izvi zvandiri kutaura mukomanashi zvakaitika, this was 10 years ago. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pakaipa. So which means kana zvakaitika 10 years ago, mwana wacho anenge ane 9 or 10 years, you can tell me in the comment section. Pakaipa. Hanzi ndo mwana iyeye watakangoita. Murume wangu iye haatozvizivi kutoti haatozvarisi. Apanzi ndakapiwa mishonga yekuti ndibate brain dzake. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world.